kusvika basi manje ringe kusvika manje ringe kusvika ende rikakusvika chete unotongolayisha kukasika kutosangana kuti kana mbofuka iyo indege pasi chaipo kana mufuki zvotoda kutofanana nendege kana maservices awo ndege chaipo kana kusvika ridelay ini ndinotanga ndaita tsvagurudzo ndakatorisecha ndikatoona kuti iri ndo rinonzi basi don't worry, toilet iripo very clean and inogara clean wapese pese mune mativi matatu chokwadi ekuti munoona yamumoda kana mada kuona makadai kana mada kuona makatasa zvamuri 3 mativi firiji iripo babamwa firiji kwaisa kuti mapai asi munhu achienda kunhama ubva mazotaka muzonetsa pane vanhu otherwise firiji irimo wotosoti mapainveiko zvekuti munotonzwa kana munhu akatotaura pamaika kana ari kumashure vanonzwa kana akakotsera aiwa rakarongeka basi rakarongeka izvi zvikukwejeza hamusvike munotosvika atozorigwa atofushuka dzimwe vanhu vakuukira mumaoko ivo ndege yepasi kana muchadzoka muchitopupura ivi muchadzoka muchitopupura kuti ndo inonzi ndege yepasi kana hadisemere hamuchaona zvinhu muchaona iroro here bhazi tikiti ndakatobhuka online saka pautongosvika totongonyorwa tikiti redu takutopinda nzvimbo itori saka zvakuda kuti titoita bhazi rakuda kutosvika maimandiso tingabva kasvika nai regai tiendi my lonely feeling, need you to go down, cause now I need you right now, my lonely feeling, need you to go down, tell I want to stay, when you touch it, when you say, when you tie, when you turn it, tell I want to stay, when you touch it, when you say, when you tie, when you turn it, ito initira apa iri padhuze kofiriji yachandisikunoneri iyi firiji iri apa aikashi kana muchitoda mvura iyi inenge irimo zvese kana mada kuisa tumapainzi oitu iri asi firiji inototonhorai kana mada kofi kuseni kwekuya kwatonhorera kana kwakutonhora kofi munoiwana futi muno kana chikafu futi munochiwana hachokwadi hamutombo weste mari yenimo ko ngatiti ndagara kumashuro ndorara sizonetsira handibvudzwe here handiyedzira ndakasazvinzwazvo kune mamaiki kumberiku madhiraivha anongotaura pamamaiki makutonzwa zvenyuro kumashure shure serious zvakarongeka kuchibudisai kabhegi muise papadenga kukubiwa vanhu varuba aiwa zvemunazvi akutombosarira kati ikamera iri apa hapana anotombokubira izvezvi madhiraivha anenge achitoona ari kumberi aiwa kana mukatokotsira zvese rongedzai bhegi renyu eho regaitisi kana matv amamuchema handi muri kuona kana mukada kuona iri kumberi uko kana mukada kuona iri apa zviri kwamuri kana mukaenda kumashure shoko kwese mune muchingoona matv unonzi acho ndafarira chinhu wani ini rinenge iri siti rangu iri eka pedyo ne padhuze nayo ndechingotora mabhiyazi amutibese muchingozvinira asi musazondako
Mukakangatsana nemadriver vanhu vakanaka zvokuti vane very good customer service. Mune vanhu mutazvidetsa. Kaka hatidi kuti muzonetsa madriver kuti vabva vasvika. Bhazi risati rasimuka kuti hamufani kuzonzana. Zvipa chikafu. Chikafu munopiwa. Saka musi kuzombobudisa mari yemomo. Zvese zvakarongeka nekofi zvese. Dzamara muchinosvika. Serious. Nepakudzoka motonodzoka nebhazi irori. Comfort kacho Aiwa harine comfort. Rine comfort ndatomborifila ndikaona kuti rine comfort zvese zvakarongeka zvomunhu. Ndege yepasi. Saka mufamba zvakanaka. Alright wangu. Saka ini regai ndimbodzokera kumba uko. Musakangana kudzoka nebhazi irori. Chokwadi mukaenda kune pinga yaya. Pingi inonetsa iyi. Handitsika. Oh